Raiti makadiko muri ya Zimbabwe kumatuma nenyika kwese kwa muri mufaro wangu kudai kusangana nemi inyama nemwe ya zviri pamwe chete. Raiti yanzi musha usingasvike waeni musha unenge wakaita sei iwowo nasi panapa tatsikwa nevayenzi. Regai tinzwe kuti ndeva nani wari kubva kupi wari kuendepi tichanzwa muhurukuro yatinenge tichiita nawo. Makadii munhu waMwari? Tinotenda makasimba here. Aiwa isu tinofara zvikuru. Right, muri yeZimbabwe wari kuda kuziva kuti munhu atitsika panapa nhasi ndiani uyu? Tinotenda. Ini zita rangu ndinonzi Noah Skwenda. Ndauya ndakamirira chikwata The Sounds of Africa. Alright, The Sounds of Africa. Right, chikwata chedu tinoda kuziva kuti chikwata chedu ichi chakamira sei? Chine vanhu vangani? Chikwata chedu chikwata chakati kurei. So far tine membership yevanhu vanosvika around 32. Kubatika panzvimbo. Saka kutaura kuti aiwa chikwata ichi chakasimuka zvemhando yepamusoro. Chikwata chedu chakagadzirwa chakaumbwa gore ripi? Chikwata chedu takachiumba gore ra 2017. 2017. Muna February 2017. Right, saka kubva pa 2017 kusvika pari zvino patiri nhasi makakwanisa kunge mime muchirekodha madamba refu mangani? Tingangoti takakwanisa kurekodha damba refu rekutanga iro riri ratoda kuparura rinonzi Sounds of Africa season 1 ndo rega ratati tarekodha so far. Alright, saka harisati ratoparurwa, harisati ratobuda? Harisati rabuda. Saka tiri kuritarisira rini damba refu iri? Padhuze ipa pamusi wa 24 December. Muri yeZimbabwe anzai wakakutsika nekunhamburira masokisi ejongwe anobviswa nemvura inopisa, matapingi tono matindi ngoma anokunda ngoma kurira. 24 December tichiti mangwana 25 chinenge chakaherereka. Damba refu redu rakatakura masongisi mangani? Damba refu redu rine nziyo dzinokwana kuita 6. Ya rakatakura kurema. Asi ndombodzoka kumashure zvishoma kubva 2017 kusvika 2021 takundopendera gore kubva pamakawamba chikwata. Chii chaita kuti munge musingarekodhi pakati pesana? Ndingangoti hapana musha usinawo matambudziko awo. Ndizvozvo. Ndingangoti kubva patakaumba chikwata chedu takasangana nevamwe vanhu vaipinda vamwe vachibuda, saka zvakambotidzosera mumashure. Uyezve nematambudziko COVID-19 yakanga ichititadzisa kuti tisangane pamwe chete nevamwe. Nerimwe dambudziko rokuti mari dzacho dzekuti tinge tichikwanisa kugadzira damba refu dzakanga dzisati dzanyatsa kubatana, asi Mwari wakazotiwanira nyasha tikabva takwanisa kubuda damba refu redu. Aiwa, tinotenda. Mashoko akanaka, mashoko ane udzamu, mashoko ane uremu. Right, nhasi mauya pano pa T1 station. Mashoko api amuri kuda kutaurira kumhuri yeZimbabwe wari kukuonai nhasi vari kukunzwai pamusoro pechikwata chedu nealbamu redu ratiri kuburitsa musi wa 24? Tinoda kuti tikuzivisei kuti nguva yamanga makamirira yasvika. Tinokutendai nekumirira muine patience. Handinoziva kuti takaita nguva refu, vamwe chinyonga kuvhunza kuti ko makazodini. Asi izvozvi tinoti aiwa kudenga kuna Mwari, nguva yazokwana damba refu rawapo rapera 24 December tavakupai damba refu renyu. Munzwe maridzo dzakanaka dzaishe wedu Jesu Kristu dziripo mudamba refu redu irori ratakagadzira. Aiwa, tinotenda. Vamwe vangade kukubatai, vamwe vangade kutsvaga masongs enyu pa Facebook, pa YouTube, pa Instagram, atizive kuti vanofamba sei apa? Vanokwanisa kutibata pa Facebook page redu rakanzi Sounds of Africa, kana pa Instagram kana pa YouTube. T1 station.